You think say they wise? You are a mumu man. Hey! Phone time. Phone time. Baby, should I say? Yes, I'm out. Hi. Since you were my choice. Two water. I'll send my rounds. Sorry, I don't believe one for up. I don't want to see them. Hey, don't want to. I'll send my rounds. I didn't. Yeah. Who's the boy? I say when I'm home. Ah, pakalika. Sichenga ude. Damn, mvura apa tudakubaga ngapa Denver na mumsa. Kwato kanisa drum guy. Ya, ndika surprise ndamukolera ndiko. Ah, sada. Surprise. Ano surprise? Sada. Surprise. Akanaka surprise. Sha, chisiya zvekudhayeshi. Watuneka surprise gara umwe surprise akakuumukira chi. Surprise akugira. Ayo, ona zvawakuita gara pa surprise ndeni pa Denny zvezvi nai. Sonzvene. Surprise. Aiwa ndinofana kuline zvezvi. Chingondambidza kasha chikwe wewe. Nai. Jesus is Lord. Kuneyo zvene pics one. You be mumu. You think say they wise? Mumu man. Iri bhurugwa rangu kairi. Bhurugwa rangu iwona kuti. Aya but iwe ndabva kukwesha bhurugwa rangu mai mangi ndatoti ndoenda kuchiona zizvi kunzwa. Iri bhurugwa rangu ipendi rangu kai. Mai iri. Ndirangu kai rakanzi jokari. Thank you for watching our videos. Please subscribe to our channel Youth Comedian. Mumu man.